Mhuri yangu, zvinhu zvangu, bhizinesi yangu rene richitofamba. But izvozvi zimai nezvakuita manje ka. Kushungurudza mumwe munhu chiomwe achirarama upenyu hwakadai so haizi nyore kushungurudza mumwe munhu achirarama achitadza kugara umba, achitadza kugara umereji neupenyu hwakadai. Unorwadza upenyu hwakadai so, unorwadza zvekuti. Mukoma wangu uyo hatorina mukadzi ye uyo. Uyu mudhara uyu akato. Zvakaitawo bamukuru wangu ava, ndichi ndashungurudzawo mhuri yangu, asi panguva yacho zvishuwa ndakanga ndiri munhu akanga atori nenharo zvekutoti ndaitoti handikwanisi kuti ndisvike panzvimbo dzakaita sedzipi sedzinedzi. Asi nguva yandakasvika panapa inini ka, zvishuwa baba Mambo Mutizi wakabva wabata exactly zvandakanga ndichinazvo zvese zvandaitoitira kumhuri yani yangu. Asi pari zvino nemabatiro wakazondiita nokutibatsira kwawakaita iko ine zvimhuri yangu yamuchechetera. Nhasi kuyakotenda. Aiwa. Tatambudzika pano, ndakafamba inini, ndakadziwa kuti kune sekuru anonzi Mutizo vachiita nharo. Izvozvi vauya vega ka vachiti kamba yavanetsa. Ah, vachitaura chokwadi. Asi chavo vana vaitaura kuti vane kamba pese paidira nzekamba. Vakasingatauri. Ah, Mambo Mutiza, apa mandigona. Eh? N'anga nen'anga zhinji dzakandizama, dzikatitraya, maprofita nemaprofita. Vakataura komana. Vakazama, vakanditadza. Ende chazopa kuti ndizofunga kuti ndiuye kunoka inyaya yekuti ndiri kuona kuti zvinhu zvangu ka zviri kunga kudzikira, plus hope dzandikurota. Haa, kamba yandinayo yakaoma, inoshandisa vana. Iwe watinoita sei? Inoshandisa vana. Oh, saka iwe pese iwewe pawainzi nevana vangatifambe wairamba uchida kuti hapana munhu anokugona, handiti? Aiwa. Nekuti iwe waizvitori svikiro pachako, handiti? Hongu. Ndoda kuti unyatse kutsanangurira vanin'ina vako ava kuti chii chakaita kuti iwe ubate mushonga, because iwewe ndiwe waida kuzviti svikiro remumusha. Munotaura munotasikana. Tazvinzwa shuwa, tashungurudzwa nawo hanzvadzi yedu, tatambura, hatigari nevarume izvezvi, hatina varume, upenyu hwacho hausi kufamba, tatambudzika vedu. Iwewe fanike iwe kutaurisa pamakaya munhu hauna kutaura kuti haabvume kuyo. Ah, ndakataura kudaro ndandisingafungire basa ramunoita ramunobata Mutizo rakakura. Ah, ndinokutendai nekuuya kwaita hanzvadzi yangu yaipikira kuti handi hamufe makandigona. Ah, ndinokutendai nebasa ramunobata. Mukoma, makaya pano muchipisa tsitsi maiti kudii? Ndavaudza vachiramba kuti tatambudzika pano, ndakafamba inini, ndakadziwa kuti kune sekuru anonzi Mutizo vachiita nharo. Izvozvi vauya vega ka vachiti kamba yavanetsa. Ah, vachitaura chokwadi Asi chavo. vana vaitaura kuti vane kamba pese paidira nzekamba. Vakasingatauri vazotaura nekuda kuti isu takasvika pano padare rasekuru Mutizo dzamara tauya nawa toda kuti kamba yavo yacho. Ndakudza paini ndonzi mambo, iwe unongoti sekuru, sekuru. Ndakudza ndonzi mambo. Mambo. Sekuru iwe, hakuna sekuru wakaita seni. Ndiri mambo, ndiri muprofita, ndiri n'anga, handinzwisisike pandiyo zvinzo. Chokwadi. Handina side rangu, saka ndichizvitani. Saka nyaya iripo ndeyekuti iwewe mutaura wako hamufaniri kupesana zvamuchose, munofanira kuti muwadzane, nekuti kana munhu achinge asarenda mushonga wake hapasina chamuchamuwengera. Pamaimuwenga pakaita sei? Pakatopfuura, handiti? Ndiwaiti baba vako vachairike. Aiwa, ndaita vajairike nekuti mishonga yavo yacho waitoti ina handitojairike, hakuna anondigona, hakuna anozombofa akandigona. Zviri kutondishamisa, ende ndinototenda kuti Dai shuwa. Maziva mai namai vako, because amai vako iwe pamakauya vaitaura kuti mwana muitwa mukadzi iwewe everyday. Nhasi mawasiri vari kupi? Vasara kumbanza. Aiwa, inini nhasi handisi kuenda. Varosvika kuvengwa kana mudara naye chichiite panzadzi yako iwe. Eh, hanzvadzi ya tatambura vedu we, tibatsireiwo Mambo Mutize sekubatsira kwamatiita kuti akwanise kuuya pano. Tibatsireiwo mambo nekamba, itaneta, tigarewo mudzimba. Alright, makaziva sei kuti vane kamba? Takaziva tiri kutauya pano sekutaura kwamukaita kuti kune hanzvadzi yenyu yakadai yakadai yakabata mishonga, saka takazi nekutizivisa kwenyu zveshuwa kuti achauya pano nhasi, tauya naye. Tokumbira mutibatsire sekubatsira kwamukatiita kuti akwanise kusvika pano. Alright, ndine mubvunzo. Matambudziko amaisangana nawo akamira sei? Taita tasangana nematambudziko, kusagara nevarume, kuti tibate zvinobatika mukati meraramo hapana, kuti tiite zvinobatikawo zvinoita vamwe vakadzi hapana. Varume izvozvi vakaenda, hatina varume, nemunin'ina wangu ariapo. Inini chinondirwadza ndechekuti nyange mukatanzi tivaregerere, Mambo Mutizo, inini ndiri kubatikana. Handina dzimba dzese nhatu dzese dzakaparara. Ndini ndaigeza inini mamakandirapa kuti inini ndimire kugeza muchiti baba ava ndo vakaita kuti zvese zviitwe. Nhasi ndonzi inini ndirerutse mwoyo wangu here inini pamusoro pababa vane mwoyo utsinye wakadai so. Pese apa tichitambura makore ese aya ese atatambura ese tichigara takadaro vachizviziva zvavo kuti vari kutishandisa baba ava. Munoti zvinoitawo here? Inini handina kana mwana. Handina kana chekuti nditi ndanzi zvinobatikawo chinooneka. Ndichirarwa neni inini handizive kuti anorara neni ndiani. Kuchifuma kwacho kuseni ndinenge ndisina kana appetite yekuti ndokwanisa kurara nemunhu wechirume nekuda kwababa vangu ava. Nhasi ngavataure chokwadi chavo. Eh, handina ini. Ndiri kurwadziwa ini ndinokutendai nekutibatsira kwamatiita zvekuti izvozvi kurarama kwandiri kuita izvozvi 41 years handina kana chinhu chinonzi boyfriend handina kana anondida nekuti feeling yacho handina inenge yakapera manheru saka ndoitawo sei asi imi manga matonditsamwisa because manga makungoifonera padiki padiki mango zvaapapira zati aiwa musamhanye indopedza mapedzerano Ehe, taifona zveshuwa mambo nekuda kwekuti situation yacho inokupa pressure inenge yakaoma. Mdara, mushonga wako uri kupiwa? Ndinawo uri mubhegi. Chii chakaitika kuti unoromba? Mbotsanangura zvakanaka. Ah, zvakaita ndinoromba zvinhu zvakarwadza kuti ndonzi eh, mwana mudiki ane svikiro remumusha. Eh, uyu mwana musikana uyu. Eh, ari kwekutanga uyu. Ah, uyu. Ari pakati uyu. Saka ndobva ndati hazviiti ndobva ndafamba kuenda kuMozambique kunotora mushonga. Ndine mudzimu. Ende zvinhu zvangu zvakatanga kufamba zvicha ndikavhura mabhizinesi mashopu ah, zvakawanda zvandakavhura kutenga dzimota. Izvo zvichakandishamisa nezuro zvakutaura vana izvi ndakuzviona mambo mutiza kuti haa ipapoka zvina ndisarende zvangu mushonga yangu nokuti nezuro chai ndakatobheuka nemota. Kungani kwakaenda vana ava iwe uchiramba uchiramba kuenda kofamba navo naye kungani kwamakafamba maprofita kana n'anga uchiramba kufamba? Ah, takafamba wakati wandei kana kuMozambique kwacho ko takatomboenda ah. vachiramba. Masvika eh, eh, takasvika unonzi ukadzingira takaenda vachiramba asi nhasi vazobvuma kuuya kuno. Alright, ndikuona mukubuda ropa mumhino chii chaikonzera? Ah, ipapo ndobva ndikuziva nekuti iyo zvinhu ndiri kungorota kamba itondirwisa zvisingaiti. Mm, kana masvika panenge itobuda ropa mumhino haimisi baba kamba yake yakunorwisa nekuti iyo pakatooma zvekuti nezuro pandakabheuka nemota ndakatovhunduka ndikati ah, kamba iyi kai ah, ndikatomboibvisa pasi pesiti payaigara ndikatoti ah, zvina kumira mushe but ndakutoona kutoti zvina ndidi ndiende kuti ah, ndinosarenda hangu kuvana ndisunungure vana nekuti ndiyo yanga ari murume wevana vangu vese saka baba maidiko mishonga yakafanana yakadai munenga hamuna hatina chatinacho munodarirei chokwadi neupenyu hwetiri kurarama hwakadai muchitanza ndizvizive torarama upenyu hwenhapwa nekuda kwenyu baba kubata bata kwakadaro ikoko horaiti zviri kukupai chii kuchengeta chinhu chakadaro icho chichitambudzika upenyu hwese hwakadai so ihwohwu zvichiri kukufadzai chii horaiti eh, tapedza mari isi kushanda tibate mari yacho imi hameno ndine muchiitora here eh? amai ako aramba kuya because nyaya yangu achiiziva unondora ndasaka ndataura amai yangu magumo muchiona amai ako amai iyo muroora wako anga achiziva kuti murume ake ane kambori ngasingada kubuda pachena unondora Horaiti, ah, ei maita basa mambo Mutize nekuya kwataita pano kuti hanzvadzi yangu ikwanise kuya pano. Ndinokutendai chaizvo ndofunga kubva nhasi nekuthrough nokuya pano upenyu hwedu huchatanga kuenda mberi. Asi ndoda kubvunzawo nhai mambo Mutize kuti mai vedu ava zvavari mutorwa mumusha medu havana mushonga zvavo asi vaingoziva chete zvikuita. Horaiti. O ndo vasarara amai. Eh. Asi vavo vanofanira kupanishwawo semapanishiro avakatiita. Maiguru wako acho. Ivava kamba yavo vanofanira kupanishwawo. Saka mimi muupenyu munei? Aina handina kana chandinacho chii chandingaite ndapinda basa nhasi ndabuda ndapinda basa nhasi ndabuda nditore mukadzi handina kana mukadzi uyu kumwana kumwana pamusana pawo ini handina kana mwana chandicheuka kuti ndina baba wangu pano pamusana nechikamba chavo ichocho Ah, ndanga ndichikumbirawo vana vangu kuti muchindiregererawo sezvo zvandasvika panapa panombomutiza ndisarende zvavo zvinhu zvavo ndachibude chikamba chacho ndatochiona imimi ava ndimukoma venyu Awa ndimukoma wako. Ndimukoma. All right. Urikuona? Iye hanzvadzi, iye hanzvadzi, iye hanzvadzi. Right. All right, all right, all right. Iri jira rako ranga wapuwa. Eh. Saka jira rako zvino mudzimu uchienda kurarama mbira yavanhu. Uchitoita oh. Ah. Kama iyi. Kama iyi chacho kwenyu hana. Ah, ah, Chikamba chavo. Ndochikamba chatitadza kurarama zvakanaka. Chifambe chinofamba. Chikamba chavo ichocho. Aya mazino kai. Not ione uone atara mushonga mukomana. Inofamba. Aita kaidai o. Tenderedza. Ichuda kuya kunani? Ichuda kuya kunani chikamba chavo. Eh? Kana chakwasikura chisina power ichi. Icho. Chikamba chenyu chatitadza kugara zvakanaka ichi. Ah, ndokumbira makamutiza magona kuti mukwanise kuchingozvitora zvenyu mugona. Naye mudhare, dai nemukadzi wako one zviri pano. Dai muone zviri pano. Watidedzana naChindo, wadedzana zviri pano. Tenda Mozambique kuti tishupike nechikamba. Saka makaitura kuMozambique zvarini? Ah, pane 5 years ndatitora. Tindo. Tadza kugara mudzimba nekuda kwenyu. Nechikamba chavo ichocho. Ini kana vana vangu chayachaziya chanditi baba ndiani pamusana pechikamba ichi. Nda. Munhu werudzii munhu asinganyari. Unoti kudii apa nda? Munhu asinganyari munhu. Ah, nana kungoti kungobata zvenyu kuti mugona kungoti kuzitora zvenyu nokuti ah zvinganetsa. Naye mudhare. Iwe uri kubika, uri kubika nyama. Unoti kudii apa? Eh? Ndara. Ndo, ndo, zvakati, zvakati. Hakuna chema zvako. Iwe mudhara uchitambudza. Ah, hakuna hakuna. Muna Chikamba chavo ichochi. muna murwi muno. Muna murwi. Nai ame moti kudiwa. Hey. Nechikamba chako ichochi. Tadza kugara nevarume pamusoro penyu. Apa basa racho manje kunyara kwake ake anacho ake ana mushonga yake usiku. Kunyara vana chikamba chavo. Achainga chingachemeka. kuya kuno kumanhera anoziya nyaya Koro hamusi kukwanisa kupukuta ropa robuda. Nda unoti kudii nazvo? Mungwasapota vanofanira kurohwa nechikamba chavo ichochi. Zvimwe zvinhu zvavaitishandisa ka Tadza kubata zvinobatika nekuda kwemunhu wani munhu asinganyari. Chenjera chokupindira mubhedhuru. Chikamba chavo. Chikamba chavo. Ndomashungurudzirwa techitiwa. Ah. Eh? Nyaya ba. Tinoitwa izvo. Mama kuti here? Ndomashungurudzirwa techitiwa kana. Tadza Ah, kugara mambo maita zvakanaka. Ona kamba inenge ichikuteeredza imi kana muchifamba. Tadza kubata Ichiziva zvamunenge muchironga. Kutambudza kana kushanda unoshanda kupi nezikamba irori rakadai roso iro unogara nomwe. Saka munobvira mandomborora. Ndakaroora kamanje ndichagara nemukadzi kupi nezikamba kwandogara nemukadzi unongoona mukadzi aini. Chikamba chacho naichocho. Ona zvainoita. Anditoona so. Kana upenyu hwakaoma inenge ichiteedza so. Kana upenyu hwakapfawa inobva yadaiwo. Kana ukarara mukadzi anongoti munhu ndikurara nekamba kana pangagare nechi. Ino Eh? Ndinoona kunge Shongedzwa wena. Vati zii. Inene mazino, mazino kaya. Aya, aya, ari pazasi aya. Ave no KGs. Ifokizana zvavaita aka. Oyo, kana afuka kana afukidza dzika mwa. Ko izvi ndezveizvi? Ah, ndo zvandaishandisa kuti ndozvemudzimu ndishandisa mishonga yangu nebhengo. Saka n'anga yakaupai mhiko dzipi? Ah, mhiko dzayakandipa iyo yakandipa mushonga iyo yekamba iyo iyi nekuti kamba iyo kuona ikatendera basa pese painenge ichitendera mumhuri yangu zvinhu zvangu bhizinesi yangu rinenge ichitofamba. But iyo zizimai nezvakuita manje ka nemunga ndokufamba kwakuitawo vana uye kwauri kufamba kuona zvinhu zvangu zvese ndakungorara ndichingorota. Ah, iri kuuya kumuka. Kutoda isoko zvaita zvatonaka izvi. Saka pamuri kunzwa sei? Iyo zvezvi miri yangu chaichaya handisikumedzwa zvakanaka, ndakutongotoma mutiza deva kuna kundibatsirawo, ndagona kurarama upenyu hwakanaka. Ndanzwa muchiti kamba iyi yaitaura yanga ichiti chii? Baba mabatsirwa, baba abatsirwa na yanga yachiti izvozvizvika mwaka wanga wakwana wekuti uchifa nekuti iyo washandisa repo. Zvinhu zvakaoma izvi, kuona zvinhu zvakadai soka zvakaoma. Haizi nyore kushungurudza mumwe munhu chiomwe achirarama upenyu hwakadai so. Haizi nyore kushungurudza mumwe munhu achirarama achitadza kugara umba, achitadza kugara umereji neupenyu hwakadai. Unorwadza upenyu hwakadai so, unorwadza zvekuti. Mukoma wangu uyo hatorina mukadzi ye uyo. Uyu mudhara uyu akatomboenda, uyu mudhara akauya nemushonga yake pano uyu. Kumuona kudai so kutouya kucheck up akutaurana kuno uyu mudhara uyu. Ah, inini ndakauya panapa ndine dambudziko rose zvakaitawo bamukuru wangu ava mm. eh, ndichi ndashungurudzawo mhuri yangu, asi panguva yacho zvishuwa ndakanga ndiri munhu akanga atori nenharo zvekutoti ndaitoti handikwanisi kuti ndisvike panzvimbo dzakaita sedzipi sedzinedzi. Asi nguva yandakasvika panapa inini ka zvishuwa baba eh, mambo Mutizi wakabva wabata exactly zvandakanga ndichinazvo zvese zvandaitoitira kumhuri yani yangu. Asi pari zvino nemabatiro wakazondiita nokutibatsira kwawakaita iko ine zvimhuri yangu yamuchechetera, aiwa kutouya notenda kutoti aiwa zvinhu zvangu zvese zvacorrect iko nezvivana kumabasa wakadzokera kuvarume iko nezvivako wakuvarume iko nezvimanje manje muna December kuti akatobva kutotambira pfuma. Ichokwadi, ichokwadi zvokutoti izvezvi handina kana nharo nazvo. Ndakanga ndiri munhu akanga atori nenharo zvokutoti ndaiti zvokutoti iko nezvaiwa kutopfumbira kwandatoita uku, ndatopfumbira zve kutorova takini ndatomurume zve pakuva chichaichaiwa ndaitoke ndakatotsakara uye zvekuti pakutsakara kwandandakaita ndandakaromba kwacho kwandandakarombera papasina chinhu chakachibuda mazvona. Saka iko zvine zvaiwa ndatomu ndotenda baba Mutizi, ndotenda baba Mutizi nebasa rese rawakatondiitira pamhuri yangu. Iko zvine aiko nezvemhuri yangu yakutofepeterwa mhepo yakanaka chaicho zvototi kone zvahandichavhunduke kana kutofamba chaicho, ndatomurume. Tenda. Aiwa, kana zvadai zvatotenda imari. Mama. Ndosiyai.